44 years of independence, 18 April 2024. Hazvina kumira zvakanaka kusangana zvekare kwatiri kuita paCoolen TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika panapa iri first time yako, gara wasubscribe, wokomenta, wolike, woshare. Ndoramba ndichidzoka nema-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Vanhu vese vari kupemberera sekuziva kwamuri kuita kuti izuva reindependence vanhu vakawanda vakasangana nzvimbo dzakasiyana-siyana, vatakurwa nemabhazi, vamwe vaendewo vane dzimotikari dzavo vakananga paMurambinda. Panova ipo pari kucelebratewa, pakaungana timu rese, timu zhinji kana kuti wai zhinji ipapo futi dzakaungana ipapo dziri kupemberera independence iri kuitika. Asi zvichakadaro tiri kuona zvekare mukuru weTriple C vaAdvocate Nelson Chamisa ari kutaurawo zvaataura pamusoro peindependence iyoyo iri kutoitika, iri kutopembererwa nhasi iyoyo. Ane zvaada kubudisawo maari kuti ataure, aonesani nemi imimi vanhu. So panapa ari kutaura akati 44 years of independence. Independence means dependence on God. Independence means money in your pocket. Independence means food on your homes. Independence means jobs for the youth. Independence means decent jobs and salaries for workers. Independence means world-class working conditions for our uninformed servicemen and women. Independence means decent pensions for our pensioners. Independence means drugs in hospitals. Independence means affordable school fees. Independence means good roads and accessible distinct countrywide. Independence means land and title deeds. Independence means free speech. Independence means free choice in elections. Independence means prosper national elections. Independence means decent salaries for civil servants. Independence means real money, not fake money. Independence means dignity, respect and honor for citizens. True freedom, happiness and opportunities. Independence means trusted national processes. Means professional, durable, credible, dependable and accountable national institutions. Independence means economic opportunities and advantage for everyone. Independence means functional and well-maintained infrastructure upon a working system. The hallmarks of independence are oneness, a togetherness, a united nation, a together nation, a together society, a together people. What does independence mean for you? Varikutaura kuti iwewe inorevawo chii kwauri, ivo vaexplaina zvainoreva. Kureva kuti iwewe kana une mamwe maonero ako sedha unenge waatenda kana kuti hauna, but une maonero ako eindependence, ndo ari kunzi anorevei. Inini ndabva ndatoionayo panapa nyaya yacho nekuti yandibata-bata. Ndoda kutozivawo kuti independence inorevei kwauri iwewe.